Ishe wemasimba wose. Tinokutendai mweya mutsvene waMwari, maita enyu Ishe wemasimba wose. O ngaribatwe neutsvene zita renyu Ishe wemasimba. Maita enyu Mambo Jesu nemukana uno wamatipa. Maita enyu nekutirangarira muzuva ranhasi mutsvene. Patauya zvakare kukurumbidzai Jehovha. Patauya zvakare kukushumirai mwanakomana waMwari. Tioneiwo mangwanani ano mutsvene werugare. Titarirei nekufara Ishe wemasimba wose. Tinorumbidza zita renyu mutsvene werugare, tichiti ngaribatwe neutsvene. Iro zita renyu Ishe wemasimba wose, ngaribatwe neutsvene wamasimba. Mweya mutsvene tinokutendai. Maita enyu Mambo Jesu nekutendeka kwenyu. Maita enyu mutsvene nenyasha dzenyu. Neumwe mukana wamatipa Baba, wekuti tiuye kukurumbidzai, wekuti tiuye kukushumirai mutsvene, nokuti hatina kukwana tiri toga. Ishe wemasimba wose tinokuongai. Maita enyu mweya mutsvene. Haleluya. Toda kungodzokera pamberi paMwari zvakare tichingonyengetera. Ndinoona, I don't know, mazuva ano ndiri kungobatikana. When I just see our people and the plight that they are going through. Very recently we had an incident. It was an incident. Yevakomana vanodriver vanoita madeliveries. Kuti paari kuti ari kunoenda kunoita delivery, haasi kuziva kuti ndiko kuri kunotonopera kweupenyu. And that guy was murdered. Hallelujah. Tine vazhinji pakati pedu vekuti izvozvi tine vari mumajeri. Not kuti pane mhosva yavapara, asi nekuti vakasangana nemaprisa vasina mapepa vakabva vavharirwa. Izvozvo vari panguva yakaoma. Tinavo vanasikana vedu that have been given into prostitution nekuda kwekuomerwa neupenyu, and they saw kuti there is no other way asi kuti titengese mwiri. Mangwanani ano toda kungoenda pamberi paMwari tingoti Jehovha rangariraiwo vanhu venyu. Tingoti Jehovah make a way for our people. Ukatarisa shoko raMwari kuna Judges chapter 4. Tiri kuona Deborah achitaura achiti, then she sent and called for Barak, the son of Abinon, from Kadesh in Naphtali, and said to him, has not the Lord of God of Israel commanded you, go and deploy troops at Mount Tabor? Mushure mekunge vana veIsraeri vasangana nekutambudzika kukuru under the leadership ya King Jaban. Tiri kuona Deborah ari kubvunza Barak, angari mukuru wemauto, kuti hanzi hauna kudzwa naJehovha here kuti unganidza masoja ake muenda kunorwa. Tinozoona mushure mekunge vaenda kunorwa Deborah achiimba song yake muna Judges chapter 5 verse 6. Anoti, in the days of Shagar, son of Anath, in the days of Jael, the highways were deserted, and the travelers walked along the byways. Village life ceased. It ceased in Israel, until I, Deborah, arose as a mother. Zvinhu zvakanga zvisina kumira zvakanaka. People were going through so much plight. Vakanga vasisina kusununguka kuti vafambe munzira. Asi mangwanani ano toda kungoenda pamberi paMwari tichingoti Baba rangarirai vanhu venyu. Kana vari vanofamba nemadhudhu bike vachinodhilivhara, tingoti Mwari vaperekedzeiwo. Mweya mutsvene endaivo navo. Ukaona futi ma-accidents involving these bikes, pamwe pacho ndinomboti vanhu ava vari reckless. But toda kungokumbira nyasha kungoti Baba vafukidzirei. Ma-assignments that will lead to their death, Baba varwireivo, Baba vanzvengesei. Mweya mutsvene ngaungovafudza. Vanasikana vedu vaisirei, waitirevo nyasha, make another way of living for them. Toda kungodzokera pamberi paMwari tingokumbirira nyasha. Kunyangwe vakavharirwa vari mumajeri, tingoti Jehovha nyasha dzenyu, let your favor be extended. Ngatingoendai pamberi paMwari. Deborah unoti, until I arose as a mother. Mangwanani ano toda kutsvene, ndimi munorapa, ndimi munokomborera Ishe, ndimi munopukuta misodzi mutsvene werugare. Mangwanani ano tinokutendai, mangwanani ano tinokupai mbiri. Tinouya navo vana veZimbabwe. Mweya mutsvene, you see their plight. It is not hidden from your frame, O Lord. Asi mangwanani ano
tiri kuya zvakare tichingokumbira nyasha nekuti muri Mwari, nekuti ndimi Jehovha munorangarira. Makati you will make a way where there seems to be no way. Imi Jehovha munodzikinura. Mangwanani ano tiri kungotaura fefa kune vari mumajeri panguva ino. Mweya mutsvene fefa yenyu Jehovha ngaiburudzirwe pane vanhu venyu, ngavarangarirwe mangwanani ano Ishe. Patiri kuuya tichichema mutsvene, takamira pamukaha Jehovha. Rangarirai vana veZimbabwe, vazhinji vari kuchema pakati pedu, vazhinji vari kupfuura nepanomanikidza, asi ruoko rwenyu haruna kupfupikiswa kuti rutadze kubata nekusunungura. Ruoko rwenyu haruna kupfupikiswa Jehovha kuti rirage kudzikinura vanhu venyu. Mangwanani ano tinotaura nyasha, mangwanani ano tinotaura kubata kunoshamisa. Jehovha zvoshamisa. Rumbidzwai mutsvene nekuti muri Mwari. Tinokuongai marashimanda, munarashika makashima, makati munopindura nemoto. Mangwanani ano tinokuongai, tinokurumbidzai nekuti muri Mwari, tinokurumbidzai nekuti makatendeka. Evarembosha nakashima. Rangarirai vanhu venyu Baba, pavanofamba Ishe wemasimba, ngavaperekedzwe nenyasha, ngavaperekedzwe nesimba renyu. Muvarwire mutsvene kuma-assignments anouraya, kuma-assignment anoparadza upenyu. Baba, takumbira nekutenda, takademba varashima, tinotaura nyasha nekusingapere. O mutsvene munoshamisa. Rumbidzwai Jehovha. Haleluya. Tinokutendai Baba. Toda kungodzokera pamberi paMwari zvakare, tichingokumbirira kuti Baba, make us whole again. Toda kungoenda pamberi paMwari tichingoti heal our brokenness. Pamwe pacho we don't know kuti we are broken, asi deep inside tinenge tine mavanga. Ndingangoda kungoshaya a testimony that surprised me sometime early last year. Ndichida kunyora devotion, ndaingobvunza Mwari kuti Baba, what are we writing about? Ndokubva vati it is well. Handina kunzwisisa kuti what do you mean by it is well? Then he said again, it is well, and he opened me up to the depths of my soul. And he showed me the hurt, the disappointment, and the anger that I didn't know that existed. That was due to hope that was deferred. Pekuti pangone ngwanamata vakumbira, minduro yononoka, panguva iyoyo wosvika pakumanikidzika ungoti alright, I'm moving on. But ndakaona rudo rwaMwari kuti he overwhelmed me with his love. At that particular moment in time, everything was fine. It was not something that was on my conscious mind. Saka it came as a surprise when he is exposing kuti you are disappointed in this area. And you are disappointed because of 1, 2, 3. And I saw God moving in that moment. Kuti ukuru wa Mwari wakakuoverwhelm. All I could do was just sob, because the love of God was just too much in that moment, as he was picking up the pieces and healing me. Ndirikuedza kuti mangwanani ano ndakanga ndiri semukadzi mushumeni paakabvunzwa nemuprofita waMwari kuti tingakuitireiwo nezvawatiitira. Iye akati ini ndigere hangu zvakanaka nemhuri yangu. Ini ndakanga ndiri all was woe to me. But little did I know kuti inside there was some brokenness that needed to be made whole. And God delivered me and he healed me. Ndakazozvitarisa ndikati, why was it necessary kuti vandizarurire zvanga zvakavanzika that was not in my mind? Dzimwe nguva it was hindering my breakthrough. Pamwe pacho Satan zvimwe aigona kuuya pamberi paMwari and using it as a claim against me. Kuti muri kuona munhu wenyu, look at that anger, look at that disappointment, and yet I was not even aware of it in that moment. Asi Mwari in his faithfulness akaona zvakakodzera kuti we need to deal with this issue. For where I want to take you, you cannot go there broken. Even if I wasn't aware that I had some brokenness. Mangwanani ano toda kungoti Baba, confront all the lies in us. Confront all the brokenness in us.
umwe wacho ubrokenness wacho tinouziva, umwe wacho hatitouzive. It was a surprise to me. Asi Mweya Mutsvene anonzvera achiona pasina kumira zvakanaka, oti apa pari kuda kurapwa, apa pari kuda kuhilwa, apa pari kuda kudzoserwa order. That's the touch that I experienced. Saka mangwanani ano toda kungoenda pamberi paMwari. Pamwe pacho unopaziva kuti pamwe utano hunonetsa, pamwe upenyu hunonetsa, pamwe pacho hautozive, asi pane zvinhu zvinenge zvichirwisana neupenyu hwake. Asi anoti ropa rangu rinonyararidza every voice that speaks against me. Ngatingodzokerai pamberi paMwari. Tingoti let your voice silence every contrary voice. Let your voice, let your blood that speaks a better word than the blood of Abel, let it make me whole. Let it heal my brokenness, the one that I'm aware of and the one that I'm not even aware of. Ngatingoendai pamberi paMwari tichingoti touch us again. We need another touch. We need to experience your glory. Mweya Mutsvene tinokutendai, makanaka makatendeka. Muri Mwari mune tsika yekurangarira vanhu venyu Baba. Muri Mwari mune tsika yekurapa nekuponesa. Wamasimba wose ndinokutendai mangwanani ano. Vamwe vedu takakuvara mukati memoyo dzedu. Vamwe vedu takaparara in some aspects of our lives. We are broken, Almighty God, but we bring our brokenness before you, Lord. It is not hidden from your frame, oh Father. Mangwanani ano ndiri kutaura nyasha kuti simba renyu ngarishangane nesu, ukuru wenyu ngausangane nesu Baba. Patisina kumira zvakanaka Ishe, tinogona kusaziva kuti apa pana kumira zvakanaka, tinogona takavanzirwa Mutsvene, asi imi munoona zvakavanzika Baba. Mangwanani ano titarirewo Ishe. Mangwanani ano search us, O Lord. Search us and know our hearts, O Lord. Try us, O Father, in the mighty name of Jesus. Mutinatse musimba renyu Baba, mutidzikinure muukuru wenyu, mutishambidze neropa renyu Mutsvene. I thank you for your blood, O Spirit of the living God, the blood that speaks a better word. It speaks a better word upon our lives. It speaks a better word upon our families. It speaks a better word upon our children. Father, we surrender our brokenness before you, that you may touch us once again, O Lord. Make us whole in the presence of your glory. Oh, muri Mwari vasingakundikane, muri Mwari munoramba muchibata mabasa makuru. Mangwanani ano Mweya Mutsvene waMwari, hatina kukwana Ishe wemasimba, tinoda kukwaniswa nemi Mutsvene. Touch us in a new way, O Lord. We need another touch, O Father. Whatever challenges we may be going through, Baba, tiri kuda kuona simba renyu, ngariburudzirwa pamusoro paupenyu hwedu, ngarizviratidze mukati meupenyu hwedu. Mweya Mutsvene tinokutendai. Muri Mwari vanorapa, muri Mwari vanodzikinura, muri Mwari vasingarambe vakanyarara, munorangarira vana vekutenda. Munoti kana nguva yakwanira Ishe, munoti kwanisa mumbiri yenyu Jehovha, munoti sinungura nekutidzikinura Ishe, munodimbura mangetani wakaipa Ishe wamasimba wose. Mangwanani ano ndinokuongai, mangwanani ano ndinokutendai Mesiya. Ndinotaura nyasha dzenyu nokubata kwenyu kunoshamisa. Rangarirai kereke yenyu Mutsvene. Mangwanani ano tinouya nemitoro yose Baba, inoremera upenyu Mutsvene. Ngaiturwe nezita raJesu, ngaiturwe nenyasha dzenyu Baba. Kurerutsirwa zvinotiremera pamoyo, kutakurwa kwemutoro inotiremera Baba nezita raJesu. Oh, ndinokuongai Mweya Mutsvene waMwari, ndinokurumbidzai nekuti muri Mwari, ndinokutendai nenyasha dzinogara nekusingapere. Oh, wamasimba wose rangarirai vano venyu, tirangarireiwo Mweya Mutsvene waMwari. Hakuna kumwe kwatingatizira Baba, hakuna kumwe kwatingavande Mutsvene, asi pasi pamapapiro yenyu Jehovha. Chitirangariraiwo mangwanani ano, chitirangariraiwo Mweya Mutsvene. In the mighty name of Jesus, we worship you, Lord. Amen. Amen. Tidangodzokera pamberi paMwari zvakare. Ukatarisa shoko raMwari kuna mapisarema rinoti, teach us to number our days, that we may gain
a heart of wisdom. With wisdom, we are able to know what is it that we ought to do. Shoko ra Mwari pane pangu parinozotaura kuti hanzi my people perish because of lack of knowledge. Asi mangwanani ano toda kungoti Baba, tizarurirei tipewo uchenjeri hwemweya kuti patiri kurarama tirarame muuchenjeri hwenyu. Takatarisa mukati megore rino tine theme yatakapuwa yakanzi acts of faith, mabasa ekutenda. Shoko rinobva rataura richiti hanzi God will not act unless he reveal his secrets to his servants the prophets. Pamwe pacho tinenge tichitarisira kuti Mwari ndiye ari kufarira kuuya tigomuona ane kubwinya, akachena, akapfeka zvichena. Asi iye Mwari anotivhakachira kuburikidza nevazodziwa vake vanenge akatipa kuti they need to shepherd us, and he visits us through his anointing. And mumwaka uno vakaona zvakakodzera kuti mabasa ekutenda. Hanzi our lives are framed in times and seasons. Pamwe pacho tinoda kungokumbira kuti tipei that sixth eye. Kuti Baba, in this season, muri kuda kumbotiiko, muri kuda kumboitewo pamusoro poupenyu hwedu. Tigova ne-essence of agency yekuti Mwari zvamuda kuita pamwaka uno, musandisiyawo behind. Nekuti the word has been coming to us. January tato almost mid-year. Tichingodzidziswa mabasa ekutenda. Ndoda kuti mufambe mumabasa ekutenda. Ndoda kuti muve makazara neutsvene. Ndoda kuti muve makazara nesimba. Ndoda kuti muve makazara with the word of God. This is the word from the beginning of the year. Saka mudikani mangwana nano toda kungokumbira kuti Mwari pamuri kuita zvinhu ndirege kusaririra asi ndimhanye nenhange mutange iri kumhanya nevanhu. Hanzi look at the sons of Issachar. They had understanding of the times and seasons. They know what Israel ought to do. Mumwaka uno tiri kunzi mabasa ekutenda. Faith in action. Toda kungoti Baba tipeiwo mweya wekunzwisisa. Tizarurirei Baba kuti zvamuri kuita mumwaka uno ngazvirege kundisiya. I can testify kuti pandakanzi kusvikira mandiropafadza, up to now that theme is shaping my life. Pandakati establishment, up to now that theme is shaping my life. Even faith of action, it's shaping my life. Kuti pazviri kuuya zvichitaurwa Mwari achiburitsira shoko rawo muupenyu hwedu, it is to lead us to our destiny. Saka todongoti Mwari tipei nguveri rinyasha, that we may number our days, that we may gain a height of wisdom. Kuti pane zvamuri kuita tirege kusarira mumashure, because the agency is there kuti walk in faith, full of the Holy Spirit. Ngatingokumbirei nyasha mangwanani ano kuti open us, Lord, unto understanding. Kuti zvamuri kuda kuita in this season, we want to be part of it. Patinozoita look back ta December, toona kuti indeed the faith in action we are becoming it. Ngatingoendei pamberi paMwari. Mweya mutsvene makanaka makatendeka. Tinokutendai mweya mutsvene waMwari. Tinotenda neshoko ramakaburutsira pakati pedu. Makati mabasa ekutenda. Makati muri kuda kutiona mutsvene. Tiri mukufamba Baba mumabasa ekutenda. Ivo matsimba akafamba vakatitangira. Vakanga vakazara nesimba renyu Baba. Vakanga vakazara neukuru hwenyu mutsvene. Zvinoshamisa zvakavatevera Ishe. Nekuti vakagamuchira shoko renyu. Kwete seshoko bedzi Baba, asi neshoko rine simba. Seshoko rinoshandura upenyu. Wamasimba wose nezita raJesu. Tinokutendai mangwanani ano mutsvene. Baba makataura kuti kutenda. Makati mabasa okutenda Baba. Hatigone kuabata mutsvene tiri toga. Asi tiri kukumbira uchenjeri hwedenga. Kuti mweya mutsvene tizarurirei. Mweya mutsvene zvinudzai meso wedu Baba. Tigogona kunzwisisa zvomweya. Zvamuri kureva mukati meupenyu hwedu pamwaka uno. Baba tinongozviisa muruoko rwenyu. Tichitaura simba rinoyera Baba. Iro simba rinoshamisa Jehovha. Ngatigonese mweya mutsvene. Tive zvapupu zvenyu Jehovha. Upenyu hwedu wamasimba wose. Uwe a reflection of you, O Lord. Who are a reflection of the power within. Who are a reflection of your strength. Who are a reflection of your faithfulness. Baba nezita raJesu. Tinotaura simba renyu rinoshamisa. Tinotaura kubata kwenyu kunoshamisa. Chitigonesai kuva vakarurama Baba. Munoti hapasina utsvene. Hakuna uchoona Mwari. Mangwanani ano
ngatiruramisei Baba, ruramisai makwara edu nekuda kwezita renyu, tungamirirai nzira dzedu mutsvene, mutipe uchenjeri hwedenga Ishe, mutipe kugonesa kwekwedenga, kuti tirarame upenyu uyu Baba, tichikutyai mutsvene werugare, tichikupai nzvimbo yenyu yakakodzera. Wamasimba wose, we worship you, we honor you, Almighty God. Ndimi muvambi nemukwanisi wekutenda kwedu, hatigone kutenda tiri toga. Chitibetserai mwanakomana waMwari, hatigone kukunamatai tiri toga. Chitigonesai mweya mutsvene waMwari. Tinokuongai mangwanani ano Mesiya, chitorai nzvimbo yenyu mukati maupenyu hwedu. Wamasimba wose tinokuongai, mweya mutsvene muri Mwari, mweya mutsvene munorarama. Tigonesei kubereka zvibereko zvipenyu, izvo zvibereko zvinofadza imi Jehovha, izvo zvibereko zvinopupura umwari hwenyu, zvibereko zvinopupura kunaka kwenyu. Mweya mutsvene tinokurumbidzai, mweya mutsvene tinokutendai. Makanaka makatendeka Ishe, rumbidzwai Jehovha nekuti muri Mwari. Muzita raJesu, amen. Toda kungodzokera pamberi paMwari tichingonamatira kereke zvakare. Hallelujah. And unless God builds a house, the laborers will build in vain. Unless God watch over a city, the nightmen will lay awake in vain. Mangwanani ano toda kungoenda pamberi paMwari tingoti Jehovha, ropafadzai kereke yenyu. Jehovha, tivakei sekereke yenyu. Kereke ndiani? Kereke ndini newe. Kereke it goes beyond this building. Toda kungoti Baba, build us up in you. Build us up in our most holy faith. Anchor us in your truth. Tive vanhu vanogara pakunyengetera, nekuti takadanirwa kunyengetera. Tingoti vakai kereke yenyu as we stand together as a union right now, like a Rudaport Prayer Center. Tingotaura declare a double portion anointing upon this church. Tichingoti Mwari, you have greater things that you have in store for this church. Ngatingoende pamberi tichi declare protection from physical attacks, from spiritual attacks. Tingotaura ruzhowa rwenyasha. Kuti Jehovha makati ndimi munovaka kereke yenyu. Jehovha ndimi munoichengeta. Jehovha ndimi munoiringira. Ngatingotaura simba raMwari pamusoro penzvimbo ino. Tichingoti Baba, fall fresh upon us. Fall fresh upon our shepherds. Pavari kuti tungamirira Baba, uchenjeri hwedenga, kugonesa kwenyasha. Kuti Baba mutungamire basa renyu panzvimbo ino. Ivo vanoziva kwavanoda kuriendesa. Ivo vanoziva pariri kufanira kusvika. Ngatingodeclare nyasha dzaMwari pamusoro pekereke inyo. Kungoti Baba, zvese zvatinongoita ngazvingofemerwa nenyasha dzenyu, ngazvingoendeka nekuti muri mazviri, nekuti hatisi kuzviita pachedu tega. Iye ndiye anovaka kereke yake, ndiye ari pakati pedu, uye ndiye ari kuivaka panguva ino. Ngatingoendei pamberi paMwari and just cover the church with the blood of Jesus. Tingotaura divine covering from all physical attacks, from spiritual attacks. Tingotaura nyasha pamusoro pekereke. Mweya mutsvene makanaka makatendeka, tinokuongai mutsvene, ndimi muwaki wekereke sekutaura kweshoko renyu. You said, I will break up this temple and I will build it up in 3 days. Oh Father, in the mighty name of Jesus, we thank you that you are doing a new thing in this church. We thank you for your anointing upon this church, oh Lord, that this church is a work of your hand, Almighty God. Father, in the mighty name of Jesus, tiri kutaura nyasha pamusoro pekereke ino Ishe. Kubata kwenyu kunoshamisa mweya mutsvene waMwari. Tichiti itai zvamunoda mukati mekereke yenyu. Build us up in you, oh Lord. Build us up as a church, oh Father. Build us up as individuals. Build us up as Rudaport Prayer Center. As we come as a collective for Spirit of the Living God. Tiri kutaura nyasha pamusoro pekereke. Tiri kutaura kugonerwa kwekereke Baba. We declare your divine covering, O Lord. We declare your divine protection, O Lord. Mweya mutsvene nezita raJesu. Patinoungana mutsvene, tichengetedzei munyasha dzenyu Baba. Tirwirei from all physical attacks.
tirwirei kumanomano wakaipa Baba. Tiri kutaura simba rinoyera mutsvene ngaritonge pakati pekereke ino Ishe. Ivakei sezvamunoda Baba. Mangwanani ano pamuri kuwaka. Use us as vessels unto honor. Use us as vessels unto honor, O Lord. As you are building up this church, O Father, in the mighty name of Jesus. Tinotaura nyasha, tinotaura ngoni. Kubata kwenyu kunoshamisa pakati penzvimbo ino. Idzo nyasha dzenyu Mweya Mutsvene waMwari. O ngadzitonge mutsvene werugare. Ngadzibata neruoko runoshamisa. Ndimi muvambi nemukwanisi wekereke. You are the Alpha and the Omega, Ishe wamasimba wose. Chivakai sekuda kwenyu mutsvene. Musimbise basa remaoko yenyu Baba. Musimbise basa renyu panzvimbo ino Ishe. Nekuti nderenyu Baba wamasimba wose. Tinoridzorera mumaoko yenyu Baba. Kuti imi murindire muri mega Baba. Imi murindire muri moga mutsvene werugare. Ishe wemasimba wose tinokuongai. Ishe wemasimba wose tinokupai mbiri. Chiropafadzai basa renyu mutsvene. Chikomborerai kereke yenyu Jehovha. Ngaigonerwe nenyasha dzenyu Baba. A double portion anointing upon this church. A double portion anointing, O Lord. A greater flow of your grace and mercy, Almighty God. You say, behold, I'm doing a new thing. Will you not see it? Will you not perceive it? Baba, tiri kutenda mangwanani ano that you are doing a new thing upon this church. What eye has not seen nor ear heard, nor has been entered into the hearts of men. The things that you said are stored for your beloved. Oh, Father, in the mighty name of Jesus. Tinokutendai nekuda kwekereke ino. Uwapo wenyu ngaugare mukati meimba ino. Uwapo wenyu ngautonge mukati mekereke ino. Ngaitungamirwe nemweya wenyu Baba. Ngaitungamirwe nesimba renyu Ishe. Ngaitungamirwe nenyasha dzenyu Baba. Ishe wemasimba wose tinokuongai. Maita yenyu Mweya Mutsvene waMwari. Muzita nemuropa raJesu. Praise and worship ichikuya. Ngatingosuma service yanhasi muruoko rwaMwari. Tichingoti Baba, torai nzvimbo yenyu. Hanzi paungana vaviri vatatu ndichange ndiripo. Tichingoti Mwari, have your way in our midst. Nyasha dzenyu nengoni dzenyu ngatsingoburukira pakati penzvimbo ino. Ngatingoendai pamberi paMwari tichingokumikidza service yanhasi. Ushumiri wose nebasa rese richabatwa panzvimbo ino. Tingoti Baba, take over. Let your glory come. Let your will be done upon this church, upon this service mangwanani ano. Mweya Mutsvene makanaka makatendeka. Tinokutendai Ishe wemasimba, tinokupai mbiri. Tinokurumbidzai Mutsvene nekuti muri Mwari. O zvatauya zvakare kukushumirai Mutsvene. Tauya kusongana nemi mwanakomana waMwari. Tauya kusangana nenyasha dzenyu Mutsvene. Tauya kusangana neukuru wenyu Baba. Chiburukirai pakati pedu Mutsvene. Mugachidze mumwe nemumwe wedu zvakamuringana. Mugachidze mumwe nemumwe wedu Mutsvene. Munazvo zvamakagamudzirira mangwanani anhasi. Izvo zvipo zvamakati zviri muruoko rwenyu rwerudyi. Patiri kutsvaka chiso chenyu Mutsvene. Mweya Mutsvene tisechei Baba. Muone pasina kumira zvakanaka mukati meupenyu hwedu. Pagadziriswe nekuda kwenyasha dzenyu. Pasangane nenyasha dzenyu Mutsvene werugare. Baba, tinokutendai nekuda kwesevhisi yanhasi. Tinokutendai neuwapo hwenyu Mutsvene. Tinokugamuchirai Mweya Mutsvene waMwari. Wamasimba wose rumbidzwai nekuti muri Mwari. Chitorai nzvimbo yenyu Baba. Chitapai ndangariro dzedu panguva ino. Tapai moyo yedu Mweya Mutsvene waMwari. Tigone kusongana nemi Mutsvene. Zvinorwisana neruponeso rwedu. Zvinorwisana nekunzwikwa kweshoko renyu. Baba, tinozvinyaradza nezita raJesu. Tiri kutaura simba rinoyera mangwanani ano. Mweya Mutsvene rumbidzwai. Mweya Mutsvene puhai mbiri. Jehovha munoshamisa. Tinokuongai, tinokutendai Mesiya. Zita renyu ngarikudzwe, umambo wenyu ngausvike. Muzita nemuropa. ropa la Yesu. Haleluya. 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 Haleluya.
tipe chipo chokuombera mangwanani ano. Chingokwazisa uri pedyo newe zvakare mangwanani ano, ungomufarira muzita raJesu. Haleluya. Tingofarirana tingotiwo waita zvakanaka, uya zvakare kuimba yekunamata muzita raJesu. Haleluya. We love one another and praise the Lord. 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 We love one another and praise. Oh, we love one another and praise the Lord. Hallelujah. Chingoratidza maoko ako kungoasimudza mudenga tione. Chingoabatanidza pamwe chete ungosqueeza ungowane kaomu. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ungosimudza tumakumbo kuti chiweva chimboenda umbotambira Jesu mangwanani ano. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Chingosqueeza zvakare maoko ako angoita kaomu nokungosimudza makumbo. Down the valley of the mountain, Jerusalem is my home. Down the valley of the mountain, Jerusalem is my home. Down the valley of the mountain, Jerusalem. Oh, sweet home. Oh, sweet home. Oh, sweet home. Down the valley, mountain Jerusalem. Oh, down the valley of mountain Jerusalem. Oh, sweet home. Oh, yeah, yeah. Oh, sweet home. Oh, sweet home. Oh, yeah, yeah. Oh, down the valley, mountain Jerusalem. Jerusalem, oh, sweet home. Oh, sweet home. Oh, yeah. Isama wako kuna Jesu. Isama wako kuna Jesu. Isingosqueeza zvakare futi udzirwe. Titandoimba. Hallelujah. Mari makanaka. Hallelujah.
Tarira Jesu. Tamira Jesu. Kuna Jesu. Wari baba tirati sei. Wari baba tirati sei. Oh. Tinanandi. Wari baba tirati sei. Wari baba tirati sei. Oh. Tinanandi. Oh yeah. Wari baba tirati sei. Oh. Wari baba tirati sei. Tinanandi. Kuna Jesu. Wari baba tirati sei. Wari baba tirati sei. Wari baba tirati sei. Wari baba tirati sei. Oh. Tinanane. Tarira Jesu. Anide beria. Chando chive mangwana rialo so. Wari baba tirati sei. Wari baba tirati sei. Tinanane. Wari baba tirati sei. Wari baba tirati sei. Wako kuna Jesu. Isamba wako kuna Jesu. Batanitsa mawoko. Wari baba tirati sei. Wari baba tirati sei. Tinanane. Wari baba tirati sei. Tinana. Nanewo. Tisimbisane. Tinanane. Hey. Somebody clap hands for Jesus. He's a lovely God. Somebody clap hands for Jesus. Vagonisha vando munamata. Vadodoriona dengara baba. Vadodoriona dengara baba. Vagonisha ona dengara baba. Vadodoriona. Saungana vakoni.
vanomunamata ivo vanomunamata taungana vakoni zvavo taungana vakoni vanomunamata ivo vanomunamata. One more time. Taungana vakoni zvavo vanomunamata ivo vanomunamata denga. Taungana vakoni zvavo vanomunamata ivo vanomunamata. Taungana vakoni taungana vakoni zvavo vanomunamata vanomunamata vanodorona denga rababa. Tati tiendai Jesu ndewe minana baba. Tati tiendai Jesu ndewe minana baba. Tati tiendai Jesu ndewe minana baba. Adosimudza marume ndewe minana Jesu. Adoporesa varwere ndewe minana baba we. Adetuni are you here somebody? Tendai Jesu ndewe minana baba. Anosimudza marume ndewe minana Jesu. Anorapa varwere ndewe minana Mwari we. Ndewe minana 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 baba we. Chapa chapa diol. Chapa chapa diol. Sunday school, are you here? Sunday school, are you here? Sunday school, you are there. When I come to song, I tell you about Sunday school. So, are you here, somebody? Listen. Do da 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 Jesus, do da da. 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 Mariva kadiba musoro, Mariva kadiba nzeve, Ivo kadiba maziso, Mariva kadiba nzeve, Maridogo di bambino, Mariva kadiba muro. Lift Jesus, oh yeah. Jesus, oh
higher. Lift Jesus higher. Jesus higher. Lift Jesus higher. Jesus higher. Lift Jesus higher. All the tune. All this is go on, everybody. Ah, yeah, Macomborero. Ah, yeah, Macomborero. Ah, yeah, Macomborero. Kwaya huya. Koka puti yako. Ah, you are not ready. You are not there to shoot the devil. Koka puti yako. 1, 2, 3, go. Urigo yere. Tunakubotika Satani. Get ready, somebody. Varmeta tuma, na baba. Isu tatuma, na baba. Wala mama tatuma, na baba. Isu tatuma, na baba. Ah, chisike Satani. Ah, chisike Satani. Ah, chisike Satani. Ah, chisike Satani. Iwe chisike Satani. Ah, chisike. Mayuti muriko yere. Chimoye. Tira kuporoka porotiu. Wait, boys, wait. Mayuti muriko yere. Are you here? Media, are you here? Ah, sing it. Totenda Mari, Adodi Basiba, Regularama, Kutizina Kize, Panama Kaja Dobido, Wakapajita Kubido, not just on the window, Wakapajita Kubido, not just on the window, Wakapajita Kubido. Simple Sama Wogamonega, keep on Miribuna away. Simple Sama Wogamonega. Woof. Somebody scream. Emma.
Jesu nekuti anotida. Makanaka Jesu tokutenda nerudo rwenyu. Makatitenga neropa pataive kure nemi Jehovha. Makaratidza rudo rwenyu pataive kure nemi Ishe wangu. Tokutendai nekuti makanaka. Mazita musharukwa, mazita changamire. Tokutendai nerudo rwenyu rusingaperi. Tokuremekedzai Jehovha nekuti muri Mwari. Makanaka Jesu. You are Yahweh, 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 Alpha and Omega. You are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh, you are Yahweh, you are Yahweh, you are Yahweh. You are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh, Yahweh, Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh, Yahweh, Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh, Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh, Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh. Oh, you are Yahweh. You are Yahweh. Yahweh, Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh. Yahweh, and Omega. You are Yahweh, Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh, Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh. Yahweh, Yahweh, you are Yahweh, you are Yahweh, Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh, Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh. Yahweh, Yahweh, you are Yahweh, you are Yahweh, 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 you are Yahweh, you are Yahweh, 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 Alpha and Omega. You are Yahweh, Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh, Yahweh, Yahweh. You are Yahweh, you are Yahweh,
Yahweh, and Omega. You are Yahweh, Alpha and Omega. Mazvita mangwanani ano, mazvita Mwari venyasha zhinji tinokutendai, mazvita Mweya Mutsvene kudzwai, rumbidzwai mangwanani ano nokuti muri Mwari, simudzirwai nokuti makatendeka. Hakuna akafanana nemi Jesu, hakuna akafanana nemi Mwari wenyasha zhinji. Rumbidzwai mangwanani ano, rumbidzwai, simudzirwai nokuti muri Mwari. Tinokutendai, tinokutendai, tinokutendai shewe madzishe, tinokutendai msharuko wekare kare. Rumbidzo ndeyenyu nekugona ndekwenyu. Zvatauya kudai Jesu, sanganai nesu. Taurai muupenyu wedu Jesu, tidzidzisei kufamba munzira dzenyu. Tiri tega tizvigone, asi yemi Jesu onekwai. Tiri tega tizvigone Mwari, asi yemi Jesu tigonesei. Mazvita mangwanani ano tinokubongai. Iri nekukudzwa pachigaro chenyu. Mazvita Mweya Mutsvene muzita raJesu. Mweya Mutsvene muri Mwari, ndinotambudzika, moyo wangu unochema, ndinokuda zvino, ndizadzeiwo. Pinda moyo,
Jesu. Tinokutendai mangwanani ano Jesu nokuti muri Mwari. Mazvita Mweya Mutsvene. Mazvita Jesu ndizadzei. Ndizadzei nesimba rechikuriri Mweya Mutsvene. Ndizadzei mangwanani ano Jesu. Uya Mweya Mutsvene pakati pedu. Pinda moyo. Pinda moyo. Pinda moyo. Mazvita Mweya Mutsvene. Tinokutendai nokuti muri Mwari. Moyo wangu unokutendai Jesu. Moyo wangu unokurumbidzai. Tiwanirewo nyasha mangwanani ano. Tikuonerei Mwari venyasha zhinji. Tiriteka tizviboni. Asi Mweya Mutsvene onekwai pakati pedu. Mwari venyasha zviratidzei. Tizadzei nemweya wenyu mangwanani ano. Tizadzei nesimba renyu. Kuda kwenyu kuitwe pakati pedu. Mazvita Mweya Mutsvene kudzwai. Mazvita Mweya Mutsvene tinokuvongai. Tiri nekukudzwa pachigaro chenyu mangwanani ano. Mazvita Mweya Mutsvene. Uvepo hwenyu pakati pedu. Nenyasha dzenyu dzinoshamisa. Mazvita Jesu. Kudzwai, kudzwai Mweya Mutsvene. Kudzwai, kudzwai Changamire. Kudzwai Jesu, kudzwai. Kudzwai Mweya Mutsvene, kudzwai. Mazvita Changamire Muponesi. Makatendeka Jesu. Rumbidzo ndeyenyu Mwari. Nekugona ndekwenyu Mweya Mutsvene. Zita renyu ngarikudzwe. Muzita raJesu. Hallelujah. Hallelujah, chechi ya Jesu. Ini ndine reason yokuti nditende Mwari. This month kana ndichirangarira is not a good month for me. On the 6th June, that's when my father passed away. He passed away together with the 472 men in a mine. Saka ndine reason yokuti nditende Mwari. Baba vangu vakafa at his late 30s, but ndine reason yokuti ndimutende nokuti I'm now over 50 years. Hallelujah. Ndinoda kuti present worship ndiimbire rumwe rwiyo. Tongodzokera pamberi paMwari tichingotenda Mwari. Mambo Jesu kavarumbidzwe. Mambo Jesu kavarumbidzwe. Haleluya. Pamuchichikwa ivo vakatizira. Haleluya. Kavarumbidzwe. Mambo Jesu kavarumbidzwe. Mambo Jesu kavarumbidzwe. Haleluya. Mambo Jesu haleluya. Amuchichika ivo vakatizira. Haleluya. Kavarumbidzwe. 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 Haleluya. Amuchichika ivo vakatizira. Jesu kavarumbidzwe. Kavana matwe. Kavana
pachinjikwa iwo vakakufira iwe gavana matwe gavana matwewo gavana matwe gavana matwewo gavana matsuvairo iwo vakakufira iwe yaskadatiwo gavana matwe gavarumbidzwewo gavarumbidzwe gavarumbidzwewo gavarumbidzwe haleluya pamuchinjikwa baba vakati saka ndati wonga gavarumbidzwe mangwanani ano Mwari vari kudenga mangwanani ano Jesu mangwanani ano changamire ngarumbidzwe Jehovha mangwanani ano nganamatwe Mwari vari kudenga tauya mangwanani ano pachigaro chenyu tauya Mwari vari kudenga nekuti muri Mwari imi Jehovha matitendera mangwanani ano kutunganidza imi Mwari matitendera kuuya kuimba yekunamata mangwanani ano Mwari dururai nyasa mangwanani ano dururai kwatiri Mwari moyo yedu tazarurira kwamuri moyo yedu Mwari taipira kwamuri itaisa munoda mangwanani ano nyasha dzenyu Mwari ngadziwanzwe pamusoro pedu kumusoro kwekereke yedu Mwari ngaichengetwe nemi Mwari baba vedu vari kudenga mangwanani ano Jesu kereke yaunganira imi kereke yaunganira zita renyu iro rinonzi Jesu mangwanani ano dururai kwatiri itai sezvamunoda zvamakatigadzirira Mwari takamirira kugamuchira kumirira imi Jehovha mutauro kuupenyu hwedu musunungure vakasungwa vakatapwa vadzikinurwe nemi Mwari vari kudenga tinokutendai muzita raJesu. Haleluya. Ini ndati ndine reason yokuti nditende Mwari. Ameno kuti yako ndeipi reason. Ndinorangarira nchiverenga imwe nyaya yo teenager boy. He was blind. Ari muchechi achifamba in the corridors. Akatanga kutaura achiti, Lord, where are you? Achitaura izvozvo pakanga pano munhu waMwari kumashure kwake. Aimbozvifunga iye kuti vamwe vana kana vachitengerwa mapresents iye haoni. Kana achiti baba vangu vakada iye haoni. Asi akati, Lord, where are you? Vakabata munhu waMwari. Munhu waMwari akatanga kunamata ari kumashure kwake. Kwa ipapo pakarepo mwana akasvinudzwa. Saka nchitini ini pachangu apa ndine reason yokuti nditende Mwari. Ameno kuti iwe reason yako ndeyei. Ngatimboita mhere pamberi paMwari titi Mwari makanaka. Haleluya! Haleluya! Handisi kunzwa mhere, handisi kuinzwa miritso nemipururu. Mwari wakanaka. Haleluya! Praise and worship ichitora nzvimbo dzayo. Haleluya! Ndinoda kutora mukana uno kuti tingogamuchira munhu waMwari ari pakati pedu. Tose takasimuka, chero chihwa kuti pane pamwe panorwadza, ingosimuka ugamuchire munhu waMwari. Ngatigamuchirei munhu waMwari ari pakati pedu. Haleluya! Tinotenda tingagara hedu pasi. Ndichitorazve mukana uno ndichigamuchirawo bhodhi rechechi repano. Usaita jealous.
toda kuti tigamuchire maboard members edu. Nomuzita ramambo Jesu ngatigamuchirei board redu. Haleluya. Tine ladies board yedu yepachechi pano, ngatigamuchirei ladies board yedu. Haleluya. Tine men's fellowship board, ngatigamuchirei men's fellowship board. Haleluya. Andikangamwiwo kugamuchira leader vangu vemen's fellowship vamasimire, ndibatsirei kuvagamuchira. Haleluya. Ndichibva ipapo ndoda kugamuchira vana baba nana mai. Haleluya. Tine youth iripo here youth panapa? Ngatiratidzei nokusimuka ka. Mayuthi edu, ndibatsireiwo kugamuchira mayuthi edu vachine simba. Maleaders emangwana ndivo vanozoti replace. Haleluya. Mungagara pasi mayuthi. Ndichigamuchirawo mateenagers edu. Tinawo here mateenagers? Are you there, teenagers? Ingoitai mhere yokuratidza kuti muri mateenagers. Haleluya. Tine vane simba rokudaira amen. Sunday school. Sunday school, are you there? Sunday school, are you there? You can go to your class. Hallelujah. Ndinokutendai. Okay. Teacher Kadaro, tina vaenzi here pano vatanga kuti shanyira zuva ranhasi. Do we have any visitors today? Can you show by raising your hands? Mungaratidza nokusimudza maoko. Ndingavonisa ngokuphakamisa izandla. Sinazo izetekeli na? Hallelujah. Tinawo ma visitors. Tinokumbira kuti muchitora chimwe chinhano chokuuya kumberi kuno kuti zokugamuchirai nenzira yeparodha Port West. Tiri kufara kusangana. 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 Ari muno magomborero obo. Akazara magomborero obo. Tina o magomborero jawi. Hallelujah. I don't know if we can all understand Shona. Tinotenda vese vanonzwa Chishona. Saka ndichataura neChishona. Tinotenda mauya paimba yakanaka, maita right choice yokuti shanyira pazuva ranhasi. Ini ndiri pano apa ndinoitwa baba Chuma, nogara kuno kuRoad Port West. Ndinopindira pasi pababa namai Giriji. Saka imivo toda kuti muzviintroduce. Mauya kuzotishanyira kwanhasi koga kana kuti mauya kuzotijoina? Asi zvikuru sei tinonyanya kuda vanotijoina. Haleluya. Saka nemivo kana muri baba mungoti muri baba, kana muri asi hapana handiri kuona. Kana uri muyouth unongotiudzawo kuti ndiri muyouth. Tinotenda tokumbira kuti mungozviintroduceawo. Haleluya. Kufara ukubwa pano yakutendaoshona but don't karisa nguva yakarisa munhu one. Kufara pano vakata pano nhasi nguva yakarisa kuya pano from the heart Road Port.
kunonoka kumashure tangire patakabva tarasikwa ati wangu baba achare. Amen. Haleluya. Tinotenda vaenzi vedu vatikanyira pazuva ranhasi. Pana mapepa amapiwa awo. Rimwe nderenyu ramunozoenda naro ramunozoverenga moona kuti chechi yedu yakamira sei. Rimwe racho munofanira kuti muzadzise madetails enyu mokanda pamaoffering baskets kana kupa maashers pava vakamira padhuze nemukana mumwe unenge ane ari asha momupa bozo. Toda kuti kana mazoenda tinenge tichizokubvunza ivo mufaro kuti makaonawo sei chechi yedu. Ndicho ndiyo reason yefomu iyi. Morikanda paoffering box kana mopa maashari. Aiwa, tinotenda mufaro wangu kuti mauyavo kuzotitanyira pazuva ranhasi. Mwari ngaave nemi. Amen. Mungatora henyu nzvimbo dzedu, varovereiwo mavoko vachinogara pasi. Haleluya. Nguva ino nokumbiravo sekretari wezuva ranhasi vachiuyawo nokumbiravo muchirovawo maoko. Muzita raJesu, haleluya. Nditende baba Chuma nekutitungamirira kwakanaka. Ruremekedzo rwangu kuna mufundi naprofesa nekundipawo mukana wekumira mutsoka dzasekretari ndichipawo zviziviso. Ndichatanga nezviziviso zvemadzimai. Chiziviso chedu chekutanga chiri kubva kumadzimai chiri kuti musi weThursday this week hatina fasting. Tange tichinamata tiri kudzimba. Uyezve vana mama vari kutizivisawo kuti panopera sevhisi yanhasi vanenge vachitengesawo zvakasiyana siyana panze, saka tivasapotewo. Uyezve tiri ipapo vanositengesa nhasi timbopawo vana mama mukana wekuti vatengese zvavari kutengesa muzita raJesu. Haleluya. Chiziviso chedu chinotevera tine singles outing iripo. Date racho riri kuti 5 July. Venue Cradle Moon Lake. Entrance fee i50 chete. Then panewo transport fee iri ipapo ye50. Time dzacho i9 AM. I'm sure ndo dzekusangana pano vachienda. Then kumberi ikoko kune maactivities ariko akasiyana siyana ari kuchadywawo at50. Madzimai vanokurudzirwa uye kuyeuchidzwa kubvisa monthly subscription avo anoita R100 pamunhu. Then kuchange kuine ladies all night iriko musi weFriday 18 July. So vana mama muri kukurudzirwa kugadzirira uyezve nekukoka shamwari kunguva iyoyi yekunamata. Then ndakuenda pazviziviso zvekereke. Monday ino tichange tiine prayer and fasting. Tichazokumbira mufundisi vachazouya vachitsanangura kuti tichange tichifamba sei, tiri kubrekera pano here kana kuti tichange tichibrekera tiri kudzimba. Mufundisi vachazotiudza. Then musi wa13 July tinenge tiine baptism and baby dedication. So vane vana vari kuda kudedicatwa uyezve nevari kuda kubhabhatidzwa ngatinyoresei kuoffice kuna sister Enes kuti vagare vatora madetails edu uyezve nekuti titere manumbers edu evachabhabhatidzwa nekudedicatisa vana kuitira for the preparation yemacertificates anozopiwa afterwards. Then
ichi chiziviso chakanangana nemacouples. Musi wa25 July kuchange kuine couples dinner iriko. Nekufamba kwenguva vachatiudza zvizere pamusoro pedina iyoyi, saka macouples ngatigadzirirei. Then musi wa27 July tichange tiine holy communion yedu yemwedzi waJuly. So vanoshanda kumwiri washe ngatigadzirirei uyezve nekuita take note of this date. Tiri kuziviswa kuti maThursday online meetings online service yedu iri kupfuurira mberi. So nenguva dza7 PM Thursday yoga yoga ngatiitei log on tigoshumirwa tigoitirwa zvakanaka tiri kudzimba dzedu. Then the English service now has its own Facebook page. Can we kindly visit the web page and support the activity there? Uyezve tinongoramba tichikurudzirwa kulaika, kushare nekuengenja on our social media platforms. Maplatforms acho ndo aripo ayaya. Uyezve mufundisi vane social media handles avo ari papa, pangatiendewo ipapo tinolaika nekushare zvinenge zvaitumirwa ipapo, tiitire zvakanaka, tishare shoko raMwari. Musi weTuesday mufundisi vachange vari pano kubva nenguva dza9 kusvika nenguva dza3 PM. Vanoda kuvaona takasununguka kuuya panguva idzodzi. Tiri kukurudzirwawo kuti tiite maappointments kuitira kuti tisazomira. Ukaita appointment yako nguva idzodzo ukasvika yonopiwa first preference semunhu anenge akarongeka ane appointment. Asi mufundisi vanoona munhu wese anenge auya panguva idzodzi. Kana wakabatikanawo nenguva, ita appointment kuofisi wavo. Mamwewo emazuva asiri iwayo vanoonekwa zvekare futi mufundisi. Mufundisi vachange vachitanyira macell groups. Saka kuburikidza neofisi yasekretary ngatirongei pazuva ratakasununguka ratiri kuzoda kuti mufundisi vatitanyire. We encourage every member to invite friends, family, neighbors and colleagues to join us for worship. Let's grow together in faith. Bring someone with you this coming Sunday. Tungokurudzirwa kuti ngatikoke hama neshamwari. Vambouya pano vese vatitanyira muzuva ranhasi panopera service. Ndaizokumbira kuonai kwenguva diki pamasofa arapo pakanzi connecting lounge. Hatitore hedu nguva yenyu yakareba, toda kungokugamuchirai nekukuzivai uyezve tine marefreshments atinokupai patinosangana ipapo. Uyezve tiri kukurudzirwawo kuti kumacell groups ngatibatiranewo nemacell group leaders edu patiri kuunganidza mari dzedu dzemission house muzita remuropa ramambo Jesu. Haleluya. Ndiendewo pane chiso chedu. Giving our tithe and offering is a vital expression of our faith and commitment to God's work. Your giving enables us to save, grow, and be the church that God calls us to be. You can give conveniently through EFTs, ATM deposits during the service or at the church office. May your giving be a blessing to you and others. My banking details edu ndo ayo arapo Netbank 1122335288 ndo account number edu. Then rega ndiendewo pane zvimwe ziviso. Vana baba vose tiri kukumbirwawo neutungamiriri hwekumens fellowship kuti panopera service ino tisangane pakona pedu patinosangana apo. Then tine chiziviso chiri kubva kuchurch board. Tanti tingokumbirawo kuti panopera service ino tisangane nemadepartmental heads ese kwenguva diki diki muprayer room. Kana department leader asipo, taikumbirawo kuti any office bearer aripo auya. Hatisi kuzotora nguva yakareba. Kana ndichiti madepartments andiri kutaura nezvawo, ndiri kutaura from the church board, ndiri kutaura kunana baba our men's fellowship, ndiri kutaurawo utungamiriri hwekunana mama, ndiri kutaura madepartments akafanana na-ushering, deco, hosting, cleaning, catering, youth, ma-teenagers. Uyezve tinodawo a representative from Sunday school as well. Media, you are not
excluded ipapo. Kana pane mamwe madepartments andasiya muchandiregerera, asi tumirai ari kutitungamirira ikoko kana anouya akamirira mutungamiriri kwenguva diki diki muprayer room panongopera 7. Uyezve ndapiwa chiziviso nacell leader wekuRoadport West, hanzi panopera service ngationanei Roadport West, tinogona kungoonana paseri pepanogara praise team ipapo. Then ndinopedza regai ndingoverengesa vhesi imwe chete inowanika kuna Hebrews chapter 10 verse 23. Ngatichengete kwazvo kupupura kwetariro yedu kuti irege kuzungunuka, nokuti iye wakapikira wakatendeka. Mwari chimwe chezvinhu zvaakaita ndechezvipikirwa zvaakaita ndechekuti ndichakupai vatungamiriri kana kuti vafudzi vari pamwoyo wangu. Ndochari kunzi nevhesi iyi akagarira kutarisa chipikirwa chaakaita. So ndiri kungoti pamazuva edu takapiwa varevhi muguta, takapiwa vatungamiriri muguta kuti vafudze mweya yedu iwewe neni. Vana veIsraeri pamazuva avaifamba vaitungamirirwa naMozisi, asi Mozisi akanga ane vanhu vakafanana naHuri nanaKalebhu nanaAroni vaiti panguva dzekurwiswa kana maoko ake akunopera simba, tavaiita chii? Vaibata maoko ake kuti maAmalekite hondo dzavo dzikundwe, Israeri ipfuurire mberi kuenda kuThe Promised Land. Saka ndiri kuti kana ndakadaro pamazuva edu ngatimirei nevanhu vaMwari, iwewe neni, ngatinamate, tinamatire vanhu vaMwari, tinamatire basa raMwari riri panzvimbo ino, tinamatire kereke muzita nemuropa raMambo Jesu. Haleluya. Ndiombererewo maoko ndichidzosera nguva kune vandipa. Haleluya. Contract yangu inenge yava kunopera, but pane mumwe munhu akangotenda evhangeri yandakamuparidza, akati yes nokuti hai ndakaparidza musi wacho. Ndinokumbirawo kuti mundibatsire kumugamuchira munhu ari special maichuma. Ngavasimuke muvaonewo, ngavasimuke. Ndati ndibatsireiwo kuvagamuchira. Haya, ndafara kwazvo mavagamuchira. Haleluya. Tine munhu wakakosha muno napakereke iyi, asi pane zvimwe zvinhu zvandoona sokuti handichanyanyo kufara nazvo pakumugamuchira. Tichiri koko kugaraji uku, tachiti kana tangotaura nezvomunhu waMwari, taiona vamwe vanenge vatokurumidza vatomhanya vakutonopukuta tsoka, asi handizivi kuti zvakaenda kupi. Makarasireiko rudo rwokutanga? Haleluya chechi. Tati pano paguta tino munhu waMwari. Ndachifunga kuti at least pane one achasimuka ka. Pane one achasimuka umbonopukuta tsoka, pukutai tsoka, gamuchirai munhu waMwari please. Ndibatsirei kugamuchira munhu waMwari. Tose takasimuka, ngatigamuchirei munhu waMwari. Haleluya. Hai ndafara, tagadzirisa mistake. Haleluya. Haleluya. Tifarire mamachuma vanga vachicheya muzita raJesu. Haleluya. Tifarire zvakare makomba choto vanga vachitungamira kuindastation Mwari verugare vachitiitira zvakanaka. Nati it's a special day that I want to teach a few things. Then we pray for children. We pray for our future. We dedicate our future unto the Lord. Amen and amen. Before I preach, I was reading Genesis chapter number 12,
kuenda but kana ndazoenda ndisingachagoni kumuona machallenges anenge asati apera but we can bring as much prayers as possible for our children. A closed mouth is a closed destiny. But tazosikamasai kunabatira vana isusu vatungamiri tisati tavadzivirika maoko tichada kuzoimbirwa nepraise team isusu sevabereki timboita tsika yajakobho pana chapter 49 yaGenesis anotarisa vana vake oti Rubheni mukomana wangu wesimba paanosvika pa8 obva ati iwewe Judha uchakudzwa pakati pevanhu uye tsvimbo yeushe haizobva muruoko rwako. Ngavaite mubereki anotaura izvi richararama muupenyu hwemwana wake panomusimuka mafungu enyika. Izvi remubereki ngarirwire mwana, munamato wemubereki ngauchengete mwana. Kuzvikora hatiendi avo asi tikanyengetera munamato unonomurwira kune vanorwa naye, womuropafadzira vanomuropafadza. Mwana wako ararame makore akawanda azere nenyasha panyika kana mubereki aita tsika yekunamata. A caring parent should be a praying parent. Vana vedu ivhini vakaita vafundisi kunyangwe vakaita mapresidents, but rega ndikuudze patsika yekunamata netsika yechipostori tinopfuura nepanorwadza. Kana tazopfuura nepo pane zuva richatadza kunamata mwana wako, but munamato wemubereki ngaumutakure pazuva iye raachatadza kunamata. Mwari munamato hauori, chaenda kudenga hachiparari, zuva richaremerwa mwana. Munamato wemubereki ngautakure mwana. Vamwe vacho vachaita mistakes ekuti vanogona kutofa. Vamwe vacho vachaita mistakes ekuti vanogona kutoremara. Vamwe vacho vachaita mistakes ekuti vanogona kutofira mujeri. But paari kuita mistake, kamwe kachimedu kenyasha, kamunamato kaamai, kamunamato kababa, kakudzanya kababa, ngakamutakure apfike zvinouraya, zvirege kumuuraya. Nekuti zera rinogona kumurasisa akapfuura nepano akaita zvinourayisa. But munamato wemubereki ngaumuchengete. Do you know kuti so many times we have been lazy to pray? So many times we have taken things for granted. Guys, our children are experimenting. If we get carried away and leave them to do it by themselves, they'll go under. But munamato wemubereki ngauchengete mwana. Pane unoza ndinoona vanhu vachinamata vachisapa mastatus vachiti Mwari, kana musina kunzwa munamato wangu, inzwaiwo munamato wemubereki wangu. But iye mubereki wacho asati afa, ane here zvaakataura zvinogona kurekodwa nedenga. Remember, mazwi haafi. Words do not die. And the only way to walk in the spiritual corridors is by words. Why? He said, let there be. And there became to live. Kureva kuti ukataura izwi harifi, iwe uchafa but izwi rako harife. Iwe uchaenda but munamato wako hauendi. Siyira vana nhaka yeprotection, siyira vana nhaka yemultiplication, siyira vana nhaka yekukunda, siyira vana nhaka yekudiwa panyika yevapenyu through your prayer. But we need to pray that our children are blessed. We need to create a bank of prayers. Say ndakuita izvi ndakamira. Vamwe venyu mukagara pasi muchabata mafoni. Vamwe venyu mukagara pasi muchatanga kutoita zvimwe zvinhu. Ndoda kudzokorera mazwi aya vakamira. Nzwisisa kuti we need to cover our children. Ukavasira mota yandinodriver now. If I'm to leave it for my daughter, when she is to drive it, it will be old. If I'm to leave it for my last born son, it won't be driven. During that time, in archives. But in the kamusira izwi, rekuti paatsika atora,
paapinda atotora, paafamba anogamuchirika, panouya mhepo dzinomusiya, izwi iroro harife, harichemberi, harikundikani, rinorarama. So we really need today to dedicate our children unto the Lord. We need to say as much as possible in the spirit. Pamwe pacho mwana wako uri kuti ari right, but ari right pa stage yaari, haasi right pa the next coming stage. Wanzwa zvandiri kuedza kutsanangura. Mufundisi wangu inini anoteerera kuchikoro ndiprefect, ndiye anobatsira vamwe. Agona chikoro hasati agona marriage, agona chikoro hasati agona basa, agona chikoro hasati agona kumaneja zvinotaurika, agona chikoro hasati akunda zvirwere zviri kumberi, agona chikoro hausati vaziva mapandemic ari kumberi. Whether ari right kana hasi right, ngatibhenge minamato, ngatiise minamato, imuchengete kwaari kuenda. Imimi mazofa maenda, minamato yenyu ngaisare ichichengeta vana. Because pamwe pacho unotarisa vana vako and they are doing very well. They've mastered this stage that we are in now. But the next stage, no one knows it. Munoziva kuti kune inonzi School of Spirit. School of Spirit says, whenever you're about to go to the next level, you have to graduate. You have to write an exam. You have to go through fire. You have to go through temptations. You have to go through reproach. You have to go through some certain things. Mwani wako pacha sangana nehondo idzozo anomira here. But tikamunyengeterera. Remember, we cannot even tell them the challenges that are coming because we don't know them. We can't tell them. Isu vamwe vedu vabereki vakaenda kuti COVID isati yaveko. My father passed on before COVID. Anga achicheya ati baba vake vakaenda kuma early 30s, late 30s, meaning to say he was a boy, he was not a man. Vakafa ari mudiki. Kureva kuti ivo vakatoenda ari mudiki, but if he has spoken a word, the word is still staying up to now. Izwi rakataurwa naJesu pamuchinjikwa some centuries back. If you stand on it today, it still produces results. Munamato wako unogona kutakura vana, kana wakasimba wotakura vazukuru, kana wakasimba wotakura vazukuru vevazukuru. Ndine berekere muservice ino ari kuti mari ndogona kunge ndisina, but mazwi ndinawo. Pfuma yekusiya ndinogona kunge ndisina, but mazwi ekutaura nekutenda. One of the acts of faith is to pray. Dedicate your children before the Lord. Unoita mari yeKFC, usina mari yekusidhira chikoro chemwana. Unoita mari yekutenga lebo, usina mari yesidhi yemarriage yemwana. Pane zvimwe zvatakuda kugadzirisa muservice ino, zvekugadzirisa nheyo dzekutenda. Vana ngavanyengetererwe. Tombona vana mangwanani. Service ino yes, I want to dedicate it that we pray for our children. We speak words for our children. We put, let's create a bank. Job 1:5, zvichida kumapfuro kwavatoenda uko vatotadza, kwete kuti vatadza, ari kungoti zvichida, ari kuisa sacrifice yekuti pamwe. I'm telling you, mazuva ari kumberi kwedu, they are not determined by our success. They are determined by the success of our children. We pleased our parents, they need to please us. Very soon, vazhinji venyu muri kuvaka misha kuZimbabwe, muchiti muchanovigwa ikoko, but that does not rest with you. They will tell you that we don't have the time to go for a grave in Zimbabwe. We'll bury you where we see you. Kana chamunogona kutifira, hamugoni kuzoronga. Ndine imwe kapo yakati taakuritaya takuenda kuZimbabwe, vana vakati kunotori. Chii chamakasiya ikoko? Isu tese tiri kuno. Kana muchida endai kuholiday kuZimbabwe mugodzoka kuno. Vana vedu vajaira kukuonai, vada kukuonai every weekend. Garai pano garisikai, hatidi vanhu vanoita zvedzungu. Chamusina chii. Uchiudzwa ivo vana vasi vari kuSunday school vamuri kumhanyisa. Very soon they will have authority. Very soon they will have power. Very soon they will dominate. Very soon they will command.
ndinotarisa zvakomana zviri kunoku zvivana Kelvin zvokaona chikadai ini rangu ndikada rotyoka ndoda unotowewa kumba kudai unosvika kumba raminyuka but kureva kuti pawa raakutoratidza kuti takambovepo but taakuoneka. Iyo zvitarisai even mukatarisa pakati pedu apa kune vari kumabasa unoona kuti one 65 years salary yako yaenza nekamukomana kadiki kane 32 kachingobaya so nyatsoona kuti ndiye akuziva ina anchaziva. Iyo zvitarisai kumba kamaona kuti anonyatsoziva ndiani kumba kwenyu anonyatsoziva zviri kuitika ndiani. So we need to pray for our future. We need to plan in our future. We need to be active into our tomorrow. Tingagara zvedu pasi ndada kuti ndishande nemi makamira ukasazonzwa zvimwe zvese zvandataura izvozvi zvinogona kutichengeta. Vanoverenga mira yenyu 2 minutes. Ndine zviziviso zvishoma zvandinazvo pano. Mangwana we are fasting, but I don't want us to come here because I want us to pray. We break fasting with our children. Kana vari kure sevamai Kandiero vachisati vandipindura kuti mufundisi handigari navo vana vacho munoisa video call monamata mese muri 4 kana 5 kana 6 mwana wese aripo achinzwa mazwi enyu amuri kunamata pamusoro pake. Jacob ndiye ainamata vana vachiteerera. Vabereki unaweza kuna vamwe vabereki vanogona kunyara kunamata vachinzikwa nevana vavo. Inini I used to listen to my mother's prayers. And pamwe pacho I can even copy them. Whatever I used to do, one time in a moment, I needed fees, but I didn't have the money. And the money was not there. We were selling a beast. Taitengesa mombe, but papa sinano itenga. I had firstborn kumba kwedu ainzi Anna. I had mai vangu vachiti baba Anna. Handei pamutunduru apa. Chinonamatira fees. Mai vangu vaidaro kuna baba vangu. Pamwe pese vaimukira nesu. Asi zuva iri vakati kumurume wavo, baba Anna. Onai mombe yaramba kutengwa. Mukomana ari pano. Handei pamutunduru apo tinonamata. Ndikaona baba Anna vakutera musikana wavo. Ini vachindisiya kumashure vakapfugama pamutunduru zuva risati ranyura munhu webhucha akauya akatenga mombe. Saka from that day ndakanzwisisa kuti kana ndapererwa ndinoenda pasi pamabvi. Ndaita kunge ndisiri kuona, but that was the greatest lesson yandakadzidza kuti kana ndaomerwa I don't speak, I don't talk, I pray. Pane zvinozoitika kana ndanamata. So the way you are going to pray and coordinate this prayer, it may be a joke, it may be something, but our children are not insane, they learn. I want them to learn tomorrow. Pamunonamata ngavakunzwei muchitaura mazwi kuti rimwe zuva pavanozoda kupfuura nepo they can repeat. Inini baba vangu ndo mashandira aita mai vangu. Zuva iro handiri kanganwi ndandiri form 4. Vakanyati kuti kumurume wavo baba Anna handei pamutunduru wavo tonyengetera. Saka zvimwe zvacho zvatinoita vana vachiona, it's like jokes, but it creates memories. It teaches them life lessons. So we want to pray breaking fasting at home with our children. Akukana ari kure munyorerei tsamba takunamatira tataura ichi neichi pamusoro pako. Kana zvichikwanisika kufonereka ngatimufonerei. Ndo manamatira atichaita mangwana kumba kwenyu munonamata mese makwana. Mobva manamata mubreaka fasting muri ikoko. Vamwe wenyu munobatsirikana nekuti vari paholiday hamuzonyanyi kuvamirira stereke. Asi vanoenda mabasa munovamirira kusvika vasvoka zvichitiitira zvakanaka. Bodza munhu ari padhuze nekuti I will pray for my children. Zokorora kuti I will pray for my children. Zvauriwo unyepere munhu akagara padhuze newe. Innocent uri kuti vanamatire vachauya pamwe chete naRumbi.
vana matirei vachauya. Zvapera here zvise zvangu hazvisati. All right. This week, from Wednesday to Sunday afternoon, I'm preaching in Randfontein. Vakasunuka handei tinoshumira navo. Randfontein is pretty new from us. It's Pastor Ngube's church. Pastor Ngube was part and parcel of this assembly. A daughter of us, whom the Lord has called, and she's ministering in Randfontein. Vanokwanisa handei tinoshumira tiriko. I'll be preaching there. Zopera Sunday. Vachi appreciate nekereke yavo. Ngobati ko yedu tichaita rini, yedu munoita muna December pakati pegore hatina. Hallelujah. Hallelujah. We have men's revival. We are preparing passionately. To all men, I encourage you. Vana baba said this time we want all blessings to go to each and every household. Vana baba said vasati va participate pamari dzatiri kuda kuti tigodaidza mushumiri tigohosta revival. Onaivo baba Sanyamawe ngosimukai vakuonei. Ngovaonaivo tiri kuda kuti tisvike between 35 to 40,000 rand. Right now I think we are sitting on 30. So we still need to be very comfortable. Another 10. Ipana pledge, I'm at 3,000 nas. That's why I'm saying 30. You may be slightly shorting with 3. So I still need another 10,000. We should not have a revival in it kana baba one kana munhu one. Makomborero ngaapinde mudzimba dzose. Because munhu wese anonzi baba, kuti unzi baba, it's either you have a wife, not a knife. And children, or only a wife waiting for children, or children waiting for the wife. And it saka kuti muri yako ikomborerwe, vana baba vese, let's participate in this revival. We need your contribution. Hakuna asina mari. You just unobvisa inoenderana nekuropafadzwa kwawakaita. And you contribute according to God, how God has blessed you. Maita henyu imi vanhu nekuya kuchechi kuchitonhora zvakadai. I salute you. It's extremely cold. Pamakagara ipapo ndiri kuziva kuti muri kutotonhorwa. Asi vamwe munotonhorwa muri mutrain. Uchinotambira isingakwani chimbotonhorwa uchigadzira mari kunoko. Nenyasha kunoko. Naye. Saka men's fellowship. Patiri kusara usatize kana usati waita any contribution. Just stay. Let's contribute. Kana ukabuda eli. Kana usina kuya masuva esai. Ingoita your small contribution or your big contribution depending neswawaudzwa nashe. So our revival this time we really want to surpass what ladies did. Murute madzimai muri kuseki. Ndakati kuna mama sinire toda kutsvaga munhu wepadhuze watongopa fuel. Vanzi mama sinire ndakati handisi kuda izvozvo. Baba ngatiitei chaizvo mari yacho tinayo. Saka ndoda kuti this time wana baba makaona zvakaita revival yemadzimai. Vangani venyu vakatenda Friday, Saturday, Sunday. This time we just want to do times 2 zvakaitwa nemadzimai. Havasi kutenda. Muchaona musi watichaisa mupicture wemushumiri apa ndo pamuchanyatsoona kuti hazvina kumira mushe. Kuti munzvimbo dzemweya hazvina kumira mushe. A week before our revival isu sana baba teti chitsanya chitsvaga Mwari. Taramba zvemadhimoni zvemadhisinyongoro. Chechi yaramba. Nyongoro chechi yaramba. Dhisinyongoro chechi yaramba. Atina sana baba mwana watakabereka ari munhu achakundikana. Mari dzedu dzatiri kuisa parevival ngadzinorwira vana vedu. Baba gondwe handei kuAmerica nekuda kweCD yedu yatiri kuisa parevival. Kwete isusu tichiteera vana.
ende zvekuti vana mai ndo vanonogarira mateneti kana mwana azvitakura kuamerica tatozviramba toenda tese imi makajaidzwa mwana azvitakura ari kuuk mai orengedza chibhegi ndichisara hakuna izvozvo toenda tese totamba nemwana tese ini ndiri kutoisa unoziva kuti madzimai anotibatirira unonzi ndakunogarira mateneti iwe uchidya indiri kuno toenda tese paunokwana kurara nendorarawo pasaidhi kana mwana akamuka chizukuru ichocho ndosvusvudzirawo ndichidya ice cream ndindaita sei vana baba ngatirege kujaidza madhimoni kuti tinorera tese akura zvonzi ndiri unogarira mateneti 4 months munhu ari kuamerica iwe uchisara kuno uchifudza huku uchinzi hanzi uri penjeniya vana baba taramba this time toenda tese kana ini kuenda yo achisara but makamboona kuti vana baba kazhinji kacho tinoabhuswa ndichamboenda unoti baba mai vari kudubai vakagarira imwe nhumbu after gore vaenda zviti kuuk vagarira iwe uchingosara toenda tese kana isingakwani toita majana iwe umboendawo ndichizoendawo handi mari yacho inenge iripo here akachema toisa baby monitor kune chigajeti chebaby monitor ndingatadza kungomisirawo pepapigi achiona achiwarairwa I am telling you, so many fathers have been left out. But in Nini, I will make sure. Biologically, I've got one daughter. I will make sure that time not to leave. Tenda tese. Wana munhu paanenge agara 3 months anenge adya nyama yakaita sei ariko asi I'm telling you kune madharaida ari kumushoko ane bitterness ari kungosiyiwa zvinzi ndiri kunogarira mateneti senge kana uri wechawapiwa une wasikana chete unosiwa kangani kata unoita 5 years uchigara wega mai vachingotenderera nyika dzese Germany Canada Australia vanopiwa visa re6 months uchibika wega pamwana wamakashandira mese watiri kuda kunamatira tese aiwa handei tese alright tiverengerwe shoko raMwari isai mavhesi taverenga kuna Deuteronomy. Mirayo iyi yandinokupai nhasi inofanira kuva mumwoyo yenyu. Uzvisimbise kuvana vako, taura pamusoro payo kana ugere mumba mako, uye kana uchifamba munzira, kana uchivata pasi, uye kana uchisimuka. And these words which I command you today shall be in your heart. Shall teach them diligently to your children, and shall talk to them when you sit in your house, when you walk by the way, when you lie down, and when you rise up. Vanakomana inhaka inobva kuna Jehovha, vana mubayiro unobva kwaari. Behold, children are a heritage from the Lord, the fruit of the womb a reward. Ipapo vana vaduku vakauyiswa kuna Jesu kuti aise maoko ake pamusoro pavo uye kuti avanyengeterere, asi vadzidzi vakatsiura vaya vakanga vauya navo. Jesu akati, regai vana vaduku vauye kwandiri, musavadzivisa, nokuti umambo hwokudenga ndihwo hwakadai. Akati aisa maoko ake pamusoro pavo, akabva ipapo. Then little children were brought to him, and that he might put his hands on them.
and pray. But the disciples rebuked. But Jesus said, let the little children come to me, and do not forbid them, for of such is the kingdom of heaven. And he laid his hands on them and departed from there. May the Lord bless the reading of the word and the readers in the name of Jesus. Amen. Mwari ngavatibatsire mangwanani ano. I want to go through a few things before we pray for our children. Chinhu chekutanga ndechekuti we really need to have a connection with our children. Kana tichitaura navo, when we are talking to them, tinofana kunge paine understanding pakati pedu. Deuteronomy 6:6-7 inoti. And these words that I command you today shall be on your heart. You shall teach them diligently kuvana venyu, your children, and shall talk to them when you sit in your house, and you shall walk by them, and when you lie down, and when you rise. Vesi iri riri kutsanangura This verse is explaining kuti vana vedu should not be remote. that our children mustn't be remote. Vanofanira kunge vari padhuze nesu. They must be closer to us. Pane tsika yatanga tiinayo There was a system that we used to have, yekuti vana vedu vanotya kurohwa zvakanyanya, that our children are fearful of being beaten. zvekuti pamwe pacho paanoda kubatsirwa That sometimes when that child needs help, hatigoni kumubatsira because ari kutya kurohwa. we cannot help the child because he's afraid of being beaten. Unotarisa kuti mazuva ano kune tsika dziriko, If you check nowadays, there are these systems, zvinhu zvakaita vana vaping, something like vaping, drug abuse, drugs, kushandiswa nevanhu vakuru. being used by older people. But akanga apinda mazviri, But when he is now in the system, anomubuditsa chete ndiwe. the only person who can take him out Saka of the panofanira kunge paine support structure so there must be a support structure yekuti mwana uyu agone kuopena up. that this child might be able to open up. Kunze uko kuri very brutal and cruel, Kunze uku kwakaipa, zvekuti mwana anogona kutsikwa that the child might be stamped on obva arwadziswa, and might be put in pain, but haasi kukwanisa kuopena up but cannot open up nekuti hapana a safe space place. nekuti haana kusununguka kuti agone kuzvitaura. And ma-abusers And these abusers, vanoita zvinhu they do things zvekuti anoziva kuti mwana uyu akataura that that if the child anorohwa. reports it, he'll be beaten. Saka mwana ari kutya mubereki, So the child is afraid of the parent. ari kutya futi ari He's kumushandisa. afraid of the abuse. Saka mwana uyu haana kwekuenda. This child doesn't have a safe Ndo space. saka vamwe vacho vari kukomita suicide Like some of them are because committing suicide. haana anywhere to confide. Because haana wekuudza. Vamwe vacho tinoita mistake Some of us will make mistakes. wekuti even mufundisi vakakuzevezera That even the pastor will kuti mwana uyu ane problem, that this child is unosvika struggling. uchiti pastor vati. You go there and say the pastor Saka said. even the pastor vacho vana havatrust, Even the children are not able to trust the pastor. havasi kuimba, havagoni kutaura kwamuri, They cannot talk to you. havagoni kutaura They namufundisi, cannot talk to the pastor. havagoni kutaura nehama They dzenyu, cannot talk to their and relatives. havagoni kuzvidhifenda kunze And uku. they cannot defend themselves. So outside. we really need to open up kuvana Tofana kuva kuti takasununguka kuvana, timubatsire. so that we can help them. Ndaitaura nomumwe mwana akapinda madrugs I was talking to another child who got into drugs. at 17 Pamakore 17. akazobuda maari at 28. Ndokuzobuda mari at 28. Problem yake The problem that ndeyekuti munhu aimupa madrugs is that the person who was giving him drugs aiwirirana zvakanyanya nehama dzake. was Very close to the very father. close to the family. Saka mwana uyu aiti akasvika kumba onzinya otya kutaura, When this child reaches home, he'll be uyu afraid to talk about it. achimushandisa. All this person is using Saka him. ndiri kuti patiri kunamata nhasi, So we're saying as we are praying chimwe today, chezvinhu chatinogona kuita the other thing that we can do kuvhura mukana kuvana is to open kuti up to kana our children, waomerwa such that when you're in hard times, ngatitauriranei. let's communicate.
zviri kunzi dzidzisai vana ava makuseni, They are saying, teach your children in the morning, manheru, in the evening, muchirara, when you are sleeping, muchimuka. and when you are waking up. Create a home that is lovely, Ngatigadzire imba ine a rudo, home that is sweet, imba a inotapira, home that is accommodative imba inogamuchirika kuvana vedu. to our children. Pachikoro chandakaitira form 6, At a school where I did my form 6, we had this boy taiva nemukomana uyu, akaita STI, he got STI. but baba vake aivatya, He was afraid of his father. mai vake aivatya. He was afraid of his mother as well. Hapana munhu waakagona kutaura naye Could not confide in anyone. kusvika akubuditsa an audio that was not favorable. Up until an extent yekuti anga kunwa. Vaairara navo Those people that ndo vakazonoudza school captain are the ones who kuti went to munhu tell the uyu captain that this guy haachagariki naye. cannot stay with him. Mai vaiva medical doctor, The mother was a doctor. baba vaiva brigadier. The father was a brigadier. They had money, They were rich. but vakatadza kuita space yemwana. But vakatadza kuvhura mwana. Paakazobuda maresults When the results came out, aive ne18 points, when he had 18 but points, anga afa he was dead. nechinhu chataigona kugadzirisa. Of something that could be fixed. Handei tinocreata a safe space for children, And togadzira mukana wakaga patiri kuvanyengeterera. as we are praying for them, Ngatiwanei nguva navo let's have time with them yekuvadzidzisa to teach kuti them your right hand person it's me. kuti ndini munhu ari padhuze newe. Vana baba vana amai, Parents, hapana chinonyadzisira pavana vedu vasikana pavari kunosvika ma2019 21. Ngatitaurei navo nezvemaboyfriends avo, let's talk to them about their boyfriends. ngatitaurei navo nezvemagirlfriends avo, Let's talk to them about their girlfriends. so that we are involved in their dating. Kuti tive mukati mwekuwirirana kwavo. Iwewe uda kuti adzidziswe neindaneti zvekudanana, akaberekwa neindaneti here. You want the internet to teach him about the relationship, yet he was not given birth by the Indaneti internet. inotakura nhumbu here. Does the internet carry pregnancy? Saka sei tiri kuzoti kuvana hatitauri nezvazvo, So why are we not talking about ende vana this vedu with our vari children? kukuvara emotional, And our children are being hurt vari emotionally. kukuvara physical, They are being hurt and physically. they don't have a support structure. Havana anokwanisa kuvabatsira. Nekuti tiri kuti hatitauri nezvazvo. Because we are saying we cannot talk about this. African men, EkuAfrica. varume vekuafrica, taurai nevanasikana venyu zvemaboyfriend Talk avo, to your daughters about their boyfriends. nekuti iwewe ndiwe first boyfriend. Because we are the first boyfriend. You are the man that she understand. Semunhu waanonzwisisa. Zvimwe munhu atoti nyika yarasika papi? Iwe unofunga kuti mwana wako haachazoroorwi. Your child will not get married. Talk to them. Taurai navo. Tisati anyengetera, I want us to create a safe space. Toda kugadzira mukana unogamuchira. Akarohwa ngaataure newe, If someone beats akaitwa us, bullying ngaataure if newe, someone bullies her, you must- akaita mistake ngaataure newe. if she makes a mistake, she must be able to confide in you. Can I tell you this? Rega ndikuudzei. Hakuna mwana anokura asingaite mistake. There's no child who grows They up will not make making mistakes Vanoita mamistakes as they are growing up. mukukura kwavari But kuita. let's create a platform that allows correction. But ngatigadzire mukana wekuti togona kuvagadzirira. Handina hangu amen, but ndafunga kuti ndaparidza zvinobatsira ramangwana redu. Even mukasandidaira amen, but wazvinzwa. The other thing that I want us to do, Kuana, Chinhu chatoda kuti tiite to our children. let's share our vision with them. Ngatigoverane nawo zvatino mavision. How vision is important. Vision yakakosha kufa. Vision carries values. Muono unotakura mavalues. Every vision is supported by a certain character. Muono umwe noumwe unotakura imwe tsika. Baba vangu vaigara vachiti, My father used to say, kana wakuzorora Alfred, when you are getting married, Alfred, ndoda kuti uroore musikadzi ane bvudzi rinosvika kumusana. I want you to marry a wife that is Either long hair. teacher Either should be a teacher kana nesi. or a nurse. Because ndo vanhu vavaifunga kuti vakadzidza neenvironment yavaive Because mairi. those were the people that you got to Saka marry. inini manje But as for me, ndakabva ndazotanga kuona kuti saka munhu asiri kugona chikoro amite vision yaani yamudana.
kureva kuti our words shapes the character and behavior of our children. kuti mashoko edu anogadzira uhu hwevana vedu. Mai vangu vaibva vati, My mother would say, ndinorima magogoya like, I plant yam and beans nenzungu kunoku. Haugoni kunditorera mumwe munhu akafanana neni. cannot take someone like me Ava ndinoswera naye mumunda. that I will spend I time need with someone better than me. Roda munhu ari nenge ari Izvozvo nani zvakabatsira ini pamwe chete nababa munini wamunoziva that helped me with my young brother. kuona mumwe muonero because it was a shared vision. Nokuti waiva muono wanga So wagova, ndikuti tatagovera. mavalues emhuri Tsika dzemhuri nezvatinokoshesa and what we do as important, ngatitaurei navo. let's talk to them. Grocery, mari yenyu yegrocery, Mari yamunoshandisa for it grocery should not be a secret. hachifaniri kuva chinhu chakavanza. Kana muine mwana atodarika 15, If you have a child that is over 50, chimbomupai ambonotengawo iye. give her the money so that she can go and buy. Munoti at least because kunouya manoodles chete. Must make a list. But why is it important? Ei zvakakosha Vanotanga kunzwisisa the value of money and what money can buy. they will start understanding kukosha And kwemari nezvekuva havazorarami nemari. fiction world. Havazorarami Vanoita zvinhu come zvavanoda. to reality. Vanoziva zvinhu sezvazviri. My boy said to me, Mwana wangu mukomana akati, "Daddy, how old when you get married?" maiva nemakore mangani pamakaroora? I said 26. Told him 26. And Daddy, me 21 or 22. I can't wait that long. But he's only 9. But inini at 9, For me, if I'd asked my father, how old when you get married? kadai ndakabvunza baba vangu kuti Ndaigona maiva- kurohwa. So ndikuti the times have changed. kuti nguva dzasha- dzashinja. Ngatitauriranei nevana vani Let's vedu. communicate with our children. Vabereki papo pakaoma. Vazhinji vedu we are scared, we can't open up. Chimwecho chinjanda kuti let's focus on the protection of our children. Tarise pakuchengetedzwa kwevana vedu. Protection yevana vedu inouya in two forms. Kuchengeteka kwevana vedu comes in two forms. One, teaching yezvinhu zvinovakuvadza zvatinoziva. Kuvadzidzisa pazvinhu zvinovakuvadza Three, we zvatinoziva. need to speak a word of protection upon our children. Tofanira kutaura izwi rekuchengetedza pamusoro Tinofanira pavo. kunamatira vana vedu chinhu chinonzi security. We must pray for security upon our children. Muupenyu pane zvinhu zvatisina control over. In life pane zvinhu zvatisingagoni Zvekuti you cannot say chichaitika rini Zvekuti you cannot tell when uye it will happen. zvichaitika here kana Or will hazviitiki, it happen or it will not happen. but we can pray about it. Patogona kuzvinamatira. All right. Patiri kunamatira vana, we need to use wisdom Tofanira kushandisa uchenjeri. to break my prayer points edu. Then we section our prayer points. Yekutanga ndeye tinotanga nemwana ari kusunday school. First one, you start with the child who is in Sunday school. Toenda nemwana pamuteenager. Then we go to teenage. Toenda nemwana ari kuyouth. Then we go to the youth. Toenda into marriage. Then we go into the Toenda into adulthood. Then we go into adulthood. So we really need to check kuti ma-challenges evana Togona kuti tofanira kutarisa kuti pamastages zvavakanga- ese tivanamatire. Pamastages, I saw that we pray for them. Ndakaona sekuti we focus until apedza A level or university. I saw kuti tinonyanya kufocus Paanozoenda kuchikoro. kubasa titaa kuti ngaazvionere ega. When they go to work, we But give we them need fend to for pray themselves. them for all phases. But tofanira kuva Ndopaya pandati minamato haiori. That's when I was saying Let's minamato create a bank of prayers for our children. tigadzirei bhanga remunamato yevana vedu. All right. Chimwe chinhu chinoitwa nemubereki pakunamata is declaring a blessing Other thing that a parent can do is to declare a blessing. and create a positive atmosphere. Nekugadzira atmosphere yakanaka. The world is so negative. Kunze uku kwakashata. Zvinhu zvikangoshata chete, If things go wrong, ngatipfidzisei. we fix them. Kune a lot of I can fix mentality. Pane yekuti ndichamukaurisa. Kune that atmosphere kunzoko yekuti munhu akangoita mistake
ndokune mweya kuti kana munhu ngaawane the hardest punishment. anofanira kuomeserwa. But manje isusu kumba But as for us at home, taakufanira kuita the reverse of the world we must invest and create an atmosphere of positivity. togadzira mhepo yezvakanaka. Kumba ngative nemurangariro wekuti even mwana akadonedza chinhu At home, let's have the ngatirege kucreate kuti uri kuwesta mari yangu, une mweya wehudyi. That attitude, munoziva kuti the Bible says, as a man thinketh, so he is. How does a man think? Is the input of information that comes to the central, to the CPU. Kana zvasvika zviri negative, zvinobuditsa zvibereko zvakadi zvakaipa. Ngatidzidzisei vana pakati pavo, even vakarwa, kuti no, this is wrong. Akanganisa usamurove. Made a mistake, don't be. Ngati create, munoziva ndakaona kuti zvinhu zvatino, the language creates seasons. Mazwi edu anocreate ma seasons, anocreate our words create things. Zvekuti mukagara muchikotaura kuti ndokurova, uchaita dofo, uchakundikana, ucharemerwa, uchatambudzika. Those words create an atmosphere yekuti nemwana yeye anotanga kuattracta zvinhu zviri negative. We really need to create an atmosphere kumba. Okay, mirai ndiburitse this word. Be have an encouragement spirit and be a cheerleader to your children. Munhu ane the spirit of encouragement. Where does the spirit of encouragement works? The spirit of encouragement works on the broken-hearted. Mweya wekukurudzira unoshanda kana moyo wakapwanyika. Isusu sevabereki ngatipfekwe nemweya wekukurudzira. Ngatipfekwe nemweya wekuencourage. Zvekuti pese pauri une uchitaura zvakanaka. Zvekuti even mwana akati kwakati kwaitika zvakati, bring positive things out of very sad moments. Buditsai chakanaka pane zvinhu zvakaipa. Munoziva kuti chinhu chikashata chichinzi chakatoshatisisa, but hachizoiti 100% wrong. Chinogona kunge chiri 80% wrong, chinogona kunge chiri 60% wrong. Chitorai 20% iyi muidzidzise kuvana, murege kunyanya kutsimbidzira zvakaipa. Because mwana akakura pfungwa dzake dzichigadzira uipi hadzizodzoki. Ngadzigadzire zvakadini? Zvakanaka. But these things ndoiri kunzi naDeuteronomy. Mangwanani ngativaudzei zvakanaka, masikati ngatiudzei zvakanaka, takurara ngativaudzei zvakanaka, tichimuka ngativaudzei zvakadini? Zvakanaka, so that pfungwa dzavo dzifunge zvakadini? Zvakanaka. Spirit of encouragement. Mubereki wese ngaagarwe nemweya wekukurudzira. Mazwi akafanana nazvinoita chinopadarika chete. Mwari uchatinzwa, hazvizvo Mwari havarambe vakanyarara. Mwari uchatirangarira. Unozvigona mwanangu, uchagara zvakanaka. Ehe zvadaro, but hona ichi. Let's not train our children to be observers of errors. Munoziva kuti pamwe pacho vana veduka vanomanifesta what we are giving them. Vanobuditsa zvatiri kubuditsa. Ndafarira prayer yataita makuseni yekuti Mwari, if I'm broken inside, heal me, so that kukuvara kuri mandiri kurege kuenda kuvana. Pane this verse inonyanya kuabuswa nevanhu.
But I want to teach it in a different way. That Proverbs 13:24, who spares the rods, hates his son. But who loves him is diligent to discipline him. My name is Foot, I think it's 22, Proverbs 22. Spare the rod, spoil the child. Your folly is bound up in the heart of a child, but the rod of discipline drives it away. Yechishona inoti munesikanzwa unonamira pamoyo wemwana asi shamu inodzingira kure. But I have seen that this is one of the most abused verses. Yekuti kana kubasa kwenyu kusiri kufamba So zvakanaka, that if you at your work is not always munouya makatsamwa, you came home mwana obva angodonhedza kana kapu, and the child makes a mistake. motomurova. But hausi kurovera mwana kapu, You're not uri child kumurovera zviri kukunetsa. a bit because of what is troubling you. I enjoy my last born son. He said to me, Natasha, come and remove this glass. Daddy broke it on purpose. Then I asked him, why are you saying I broke it on purpose? Father, Because you're an adult, you should have seen the glass. He is only 4. So the qualification yekuti I broke it on purpose. Unonoti ndakapika something that is happening in creche, in preschool. I think in creche they have a habit of reporting each other to the teacher. So he was doing exactly the same to me. So pamwe pacho ndikuti zvinhu zvatinodzidzisa vana, they can do it to everyone, to everywhere where they go. Ukaona mwana mukamujaidza kurova mai, iwewe sababa ukarova mai. Mwana wako mukomana anototanga kurova girlfriend asati atobvisa pfuma. your son will start Because akazvidzidza kwauri. because he learned it from you. What am I saying? Vabereki ngatiedzei kuva macheerleaders ezvakanaka. Never ever plant a seed of negative things. Hatisadyarei mbeu. Musareva hama dzenyu nevana. Don't gossip about Musareva maneighbors nevana. Don't gossip about Muno kuvadzidzisa kutukwa uye muri kuvatadzisa kurarama panyika zvakanaka. You're hindering Let's plant a seed of positivity muvana. mbeu yedu. Mumunhu izvozvizve pese pauri uri kungotaura zvakabhenda, mazino chaiwo, hapana chiri kumbofamba. But let's not do that. Let's not do that. Let's try by all means. Munoziva kuti tinogona kunamata asi tichirarama the other way. Vana vedu havanyanyi kudzidza from what we say, they learn from what we do. Ndinogara nchinzi nevana vangu, laugh, dance. Pakusekerera ndiri kuedza, but padancing up, I'm still trying. One day is one day. Train up a child in the way he should go. Even when he is old, he will not depart from it. Dzidzisai mwana wenyu mararamiro amunoda kuti aite. Kana azokura haabvi paazviri. Vamwe vanhu zvinhu zvatiri kurarama atori mistakes evabereki vedu. Let's not repeat the same mistake by teaching our children wrong things. Munoziva kuti vana vedu mukangogara mavadzidzisa zvimwe zvinhu hazvizobudi mavari. Let's try by all means to be intentional on training our children. I'm not sure if I'm making sense. We really need to be intentional. Also on children, let us not be lazy to pray for them. Ngativanamatire time and again. Pane chimwe chinhu chandinoziva kuti you don't hachinyanyi kutaurika muchechi because mapastors ndivo vanoparidza and it benefits them. Kana munhu asingadi kuti mwana wenyu aroorwe, Someone doesn't want you to anoendesa mombe kun'anga, take how anoendesa pei yese, take his or anoendesa. I was praying
You can, Mama, Sunday school, one usher tell Sunday school children to come. They take their time. All Sunday school children, let them come now. Ukatarisa kuti vana vedu ka, they are dedicated a lot. Ndinonamatira vanhu panapa. Unonzwa zvichinzi takaita chakati. But my sacrifices atiri kuitira kuvana vedu are spiritual. They are very minimum. I was praying for another family. Ndakaona kuti ivo vakauya kuno kuJoburg vavaitirwa zvakanaka naMwari, vavagarisa kunoku vasina kudzokera kumusha. Pavakadzokera munhu akarwadziwa nezvavanga vari akaendesa mombe 5 nembudzi 3 nejongwe rehuku kuti vana vavo varege kubata anything. Mombe 5, mbudzi 3 nejongwe rehuku achipira mazita evana. Inini pandiri kunamatira vana ava vakasacrificewa paaltar. I'm just speaking a word really empty. My sacrifices atinoita pavana. Paanotanga grade 1, paanoita grade 7, paanotanga matric, nepaanoenda kuuniversity. Ngairege kuva 100 rand kana 20 rand. Usazviite setsika. My sacrifices are kuitwa akakura. People can go all the way. Remember kuti vanhu vanogona kusakwazisana. Vanhu vanogona kusawirirana. Asi zuva ravanoda kukuroya kana kukupwanya vanotanga kuwirirana. Kureva kuti vanhu vanogona kubatana vari 10, kubatanidza ma-resources kuti mwana wako arege kuenda kumberi. Ivo vanga vasingakwazisani. But there is this effort inoiswa in the wicked world to destroy. Yatisingaise isusu in the spiritual world to build. Hakuna munhu anoenda kunganga asina chinhu. They go there with something. I need to be honest with you. Mukafunga kuti vanhu vese vanoona vana venyu vanovafarira. It's a lie. Vamwe vacho vatori busy kuona kuti voita sei navo. Yozvi muchaona kuti patinotunamatira tuvana uyu uchaona kuti turi tudiki kudai tune tuchinzi une mweya watete vanhu vanovapa mazita kureva kuti when we pray for our children it's a very very important segment of our faith. That's how we put our faith into action. We pray for our children. And the churches mazhinji we neglect vana. Tinozotanga pavana vakubvisa tithe. Pese kuSunday school hatina basa navo, vachiberekwa hatina basa navo, vachikura hatina basa navo, patinozoda kushanda navo, Satani apedza navo kare. Remember, mwana anogona kutukwa zuva raaberekwa, izwi iroro tata harifi, rinoramba riri mhenyu, pane munhu anofana kuririvhesa. Uzibada unamatira vana apa uchaona kuti pandichachisimuka unamatire mwana munhu anenge achitodai madhimoni anoita pati navo. Munoziva chimwe chinhu wani chandakaona kune vanhu, when we have been blessed nemari, because we can give our children what they want, we stop praying for them. But those that do not have resources, because they don't have anything to offer, they concentrate in prayer. That's why I'm trying to pay you so like this. Iyo zvivari kuHelder Crane nemzvimbo dzakanaka. Vana venyu hamuna basa navo pakunamata, it's babariki, pakutaura nendimi it's babariki, pakupfeka it's modern zvese. Panokura vana mubhedha anawo, bhutsu anadzo, pekurara anapo, anditi haana chinomupusha kunamata, anditi everything is okay. Mom and dad akangonzwa musoro ati munamatiri panado tinayo mari yacho, akangonzwa ichi medication, saka iye anobelieve more to medication and to money power. I believe in the spirit. Ava vasina ava, they believe more in the spirit because they don't have the
the substance. So unozoona kuti vana vevanhu vane mari vane vachibva kuHelder Crane vakananga kuBramfisher, vana vekuBramfisher vane vachibva kuBramfisher vakananga kwakanaka. Why? Ma-pushing factor evana ava ari high, ma-pushing factor evabereki ava ari high. Isusu hatisisina pushing factor. Flu chayanongobayiwa injection. Hapana patichadhipenda naMwari, hapana patichavimba naMwari. Iyo zvimangwana ndiri kutitsanyira mwana wako munamatire. It's too cold. I need something to keep me warm. You are drinking tea. Uya asina ari kuti neshuga yacho ndandagara ndisina. Regai hangu ndinamate. That's why mchona paine siso yakadai. Ma pushing factors. Pamwe pacho when we get blessed, we forget to pray. When we get blessed, we forget to pray. Ezvo munhu arara achitonorwa atongouya kuchechi because ndiri mba ndiri kutonorwa, ndiri kuchechi ndiri kutonorwa, but kuna anazvo anoti no, we want warmth. Ngatirege kuropafadzwa naMwari zvekukanganwa kuvimba navo. Blessing must help us. Ndakaona kuti 9 out of 10 when we are blessed we forget to pray, but we need to pray. Tinombosvika panguva yekunamatira vana. Munoziva kuti kutaura munogona kutaura, but mukasanamata havazvinzwi. You need to pray kuti vanzwisise. Connection mwana ngaanzwisise mubereki, mubereki ngaanzwisise mwana. Tive neukama hwakanaka. Let's pray for that relationship that I can give to the child. Oti Mwari werugare atibatsire mangwananani. Shungu dzangu ndedzekungoti pane zvimwe zvinhu zvatakatadza isu zvinogona kugadzirisika pavana vedu. Ende ngapave yatinoti continuous progression. Inini ndikatenga Toyota Corolla iriyo maximum car yangu, mwana wangu ngaaende pa Fortuna kana pa Mercedes Benz, mwana wake woendawo. That continuous progression, tirege kuita regression. Pandambosvitswa nenyasha mwana wangu ngaadariki. Handizvo here vabereki? Ipapo pandasvika mwana wangu ngaadarike. We need to pray. Auti usimuke utange praise and worship. Mbereki chimbonamatira mwana wako. Isusu sema leaders tisati vaturika maoko. I need every leader, every parent to pray for their children. Tanga unamatira pale. Ndaimbirwa one song ne praise team. Tosvika panguva yekunamatira vana. Mwari ngaatibatsire tinamatire vana. Tikangopedza takuenda, the weather is chilly, but ngatimbonamatire vana. Tiimbirwe one song tisvike panguva yekunamatira vana. Oh, be lifted above all other gods. We lay our crown and worship you. Oh, be lifted above
namatira mwana wako areke kufa, namatira mwana wako areke kukundikana, nyengeterera mwana wako akunde hondo dzese, mweya yese inorwa nevana ngaireke kumira. Namatira mwana wako awanirwe nyasha mangwanani ano, namatira vana vako vakunde mangwanani ano, hondo dzinorwa nevana, mweya inotera vana, madhimoni anobata vana, mhepo dzinotera vana ngadzireke kukunda. Imbonamata kuti Mwari wekudenga rangarirai vana vangu, Mwari wekudenga simudzirai vana vangu, Mwari wekudenga rwirai vana vangu, Mwari wekudenga itirai vana vangu zvakanaka. Baba vangu, every challenge, mweya yese inorwa nevana, mhepo dzese dzinorwa nevana, madhimoni yese anorwa nevana ngaashayiwe simba. Oya mandara vakausuma, riende rebekausuma mandara vakausanda. Mweya mutsvene rangarirai vana vedu, mweya mutsvene itirai zvakanaka vana vedu, hondo dzavo ngadzirege kuvakunda, vanorwa navo